vamwe vanhu taitopedzisira tatonetsana navo. Kuwa musati madzora chinhu changu. Zvinyoka zveizvi zvimwe zvataisa mumavhiri. Nedzimwe sangano dzakawanda taizvitenga kumbari. Uye zvinowanika tiri mupedza nhamo. Akadini mhuri yeZimbabwe. Zvakare pano nhasi ndina Apostle Tapiwa Mutovoni. Munhu akakosha akasanganiswa neushumiri weBathsheba Anointing Church International. Zita linonzi Muprofita Baba Stole weBathsheba Anointing Church International. Zvino mukufamba nebasa unosanganiswawo nehama dzakatumwa kubasa rimwe chetero rakakosha rechekuita nekuti vadikani hama dzashe vadikani kana tichiti mudikani tinoreva iwe wakanditarisa, iwe uri kuteerera, iwe unodikanwa naJehovha muimba yavo. Ndosaka tichiti mudikani. Tiri kuti aiwa kwauri ikoko hongu ngati ndiri kuita izvi nezvizvi, asi pane appointment, pane nzvimbo yagadzirwa, a place inotsanangurwa kunyange muna 2 Samuel chapter 7 chiziviswa kuna Dhavhidha, iyo yakanzi Bathsheba Anointing Church International. Chikonzero chi Mwari vari kuti handisi kufara nemakereke ari panyika ino nemhaka yekuti atapwa naSatani. Zvino nokudaro ndatuma iwe Bathsheba Anointing Church International kuti uve kereke yerutiziro rwevatsanangurwa wangu. Zvino zvizhinji handingatauri iye zvino, asi Mwari vakapfuurira mberi vakapatsanura kuti sei vakanga vaitumidza kereke yavo kuti Bathsheba Anointing Church International. Zvino mukuita basa tine muzodziwa waMwari Apostle Tapiwa Mutovoni. Vane kusanganiswa kwavakaita neushumiri huno weBathsheba Anointing Church International. Apostle, mungadai kuzivisa nyika kuti makasanganiswa sei neushumiri weBathsheba Anointing Church International? Tinotenda muzodzi washo. Rega nditende Mwari zvakare. Chokutanga ini muzodzi wati naombobvira takasangana panyama. Amen. Asi tine musi umwe chete watakasanganiswa. Ndovimba zvanga zvakatongorongedzwa kuti taifanira kusangana. Ndakabvawo kwandinogarawo ndichida kutoendawo kwandaienda. So ndakapfuura nepanosiwanika muzodziwo. Amen. Ndiri panguva iyoyo ndine certain vision yanga ndaona ndakarara. Ndaitsanangurirwa nyaya yaDavid naBathsheba. Bari mukutsanangurwa kwandaitwa muvision ndaitadza kunzwisisa kuti vada kuedza kuti kudii. Ndozvaramba zvichingondinetsa again. So ndakabva ndaenda padyo panogara muzodziwa. Ndatanga kutaura namufundisi aripo ipapo. Tiri mukutaura tichionesana kuti ndozvandasangana nazvo. Zvingave varida kuedza kureveya. Takataurawo munzverero watakaita ipapo nemunzwisisiro watakaita. Hapana kuita kana chinguva. Muzodziwa waMwari ndokubva vauya. Takataura mukuwadzana, takataura soko raMwari. But tiri mukutaura soko raMwari, muzodziwa ndopa vakabva vandizivisawo imba yaMwari. Ndopa ndakabva ndati baba ndichireva mufundisi wavo ndakati vatsanangurire kuti ndasangana nei muvision yangu. Ndokubva vatsanangura the same thing. Ndokubva zvanolinka nechechi yaJesu. So tovatanyatsoona kuti ndozvanga zvingoreva yanga iri certain message. Ndatumwa nayo tiri kutaura kuti uku ndokwatinoenda, uku ndokwatinofudzirwa. Ndobva tanowira mudanga ravo. Totenda. Aiwa, tinotenda. Tanzwa pane imwe video yadarika, pane imwe nguva yadarika muchisanangura nezvekutapwa pamanga makaita, imi muchishandiswa kana kuti kuburikidza nekumanikidzwa zvichida nechimiro cheupenyu pakurarama. Muchitaura imi makamanikidzwa kuzi makuacta madrama. Muchiita sekuti vafundisi vaiti sekuti vane power vangadai kuponesa. Muchiita sekuti zvichida maitonwa haya mawheelchair nai ndizvo. Amen. Mungada kujekesa ipana uye mawheelchair nekuti tonzwa kuti vafundisi vazhinji muHarare vasimudza zvirema. Nzvimbo dzakatsaukana kunyange pasi rose. Tonza iva tona vanojisa mawheelchair mudenga vachiti tapora. Ipapo mungapatsanangurawo zvakadii? Rega ndidaiso. Rega nditange kupa semuenzanisi. Munhu kana achida kubudirira anoinvesta.
Alright. Vanhu ava vanozvipira kuenda kunohaya wheelchair kana kunotenga nyowani. My God. Inoramba ichicirculate. Okay. Inoramba ichicirculate because isimbi yebasa rake. Okay. Vamwe vanhu taitopedzisira tatonetsana navo. Kuva musati madzora chinhu changu. Vanhu makadzora chinhu changu chakadzoka chakakuwara vhiri. Makadzoka machikora clutch rangu. Makadzoka madi. Uwandu hwavo ivo. Kune vamwewo vanokuafoda kutenga zvinhu zvakaita saizvozvo. Asi vamwe havazvikwanisi vaihaya. Kuhaya kumwe kwacho vamwe vanhu vakambomashandisa sezvandiri kuita zvikaizvo. Ndinogona kuti Mwari wandiitira nyasha mangwana ndakufamba ndakangomachengeta munhu akauya achida kumbomashandisa 3 days. Ndicharamba ndichiita follow up kuti ada kushandisei. As long as achidzoka nayo. Ndo mafambiro azvaita. Asi chinonyanyonetsa. Zodzo raMwari aribatsire vari kunze chete, vanouya nhasi chete. Ko vatararama navo muchechi vatave navo makore ava vadi kubatsirwa ava. Saka vanhu vaitadza kungoonawo here kuti vanhu vangouya everyday nhasi chete ndovanongobatsira. Ndovanongobuda mademons. My God. Vese vari muchechi ava vari right. My God. Handiri mazona. Regai mhuri yeZimbabwe vatikani vose vakateerera ringava pasi rose. Mukoma Tapiwa, Apostle Tapiwa, vari kutaura nhau yakanaka inorwadza inoisa tsitsi yakanakira chete pakuti inoita kuti iwe wakateerera, iwe uri kunzwa utarisise ndaa chikuru chatikutaura pano. Yes, angadai asiri makereke ose akatapwa, asi makereke mazhinji atapwa naSatani. Zvakonzera Mwari vaapoinde imwe nzvimbo yavakoshesa rati aiwa vadikani woye izwai izwi rinobva panzvimbo iyi kuti mugova makasunungurwa. Naizvozvo aiwa anzi taihaya kana kuinzwa ikoma kwazvo. Ese ndira kuti tibate chinhu chakati kurei. Tarisai kwamunoenda vazhinji vakateerera iye zvinezvi kuti vazhinji vanonzi vasimudzwa pamawheelchair, vazhinji vanonzi vaponeswa vaitirwa minana mizhinji yamunonzwa, vanhu vanenge vasingabvi munzvimbo yamunogara. Amen. Amen. Mukataura mukakomenda ipapo muna Mwari. Kazhinji vanhu vemuAirport. Yes. Vanhu vemuMbare. Okay. Vanhu vekuStone Ridge ndo vainyanya kushandiswa. My God. Nochaitika ndechekuti munhu wekunotoni anonotora munhu wekuMbare. Okay. Harare ihombe zodzo washe. Saka hapana munhu anokwanisa kuziva. Munhu nyange akati ndabva kwaMurehwa, munhu nyange akati ndabva kwaRusape, iye abva zvake kuAirport kupa ndipo uchaita nharo munhu auya pamaso kana kuti auya muimba yaMwari. Yes. Anenge achida kungobatsirwa. My God. Notenda. Aiwa. Anenzeve dzekunzwa anonzwa. Tinotenda Mwari kuti aiwa ndo kuzadziswa kuchiprofita chemutumwa waMwari Profita Babastole. Apa vainzi unoda here kufanana nedzimwe kereke. Profita Babastole vachitaura ipo pano vanga vachiti ndakati Mwari zvamandituma kuti ndiite basa raMwari, zvamanditi ndinda kereke yechokwadi Bathsheba Anointing Church International, vachitaurira sespokesperson weushumiri weBathsheba Anointing Church International. Zvino vanhu vangaziva sei kuti ndaita chiedza? Ivo Mwari vakapindura vakati unoda here kufanana nedzimwe kereke. Zvino tarirai chikonzero Mwari waiti unoda here kufanana nedzimwe kereke. Amen. Nemhaka yekuti kereke dzataida kuzama kuzvifananidza nadzo ikereke dzizere shiri dzachona kunyengera kwemhando yepamusoro. Mutumwa waMwari akapfuurira mberi aine kusvikana. Mwari akati tsvaga mugranadhira vanoti mugrantera wobva wautora woucheka into very small pieces. Ipapo mutumwa waMwari muprofita Babastole vakaenda vakanotsvaga mugranadhira vakaucheka into very small pieces vakaisa mupaper bag usungira vakaisa mudashboard remota kusvika waurasa nokuti mota wakunhuwa. Asi kuri kusanzwisisa kuti Mwari vakanga vachiti kudii. Asi tinotenda kuti Mwari vasvika pakududzira kuti aiwa mugranadhira muchero unowanika pakawigika pakawanda zvekuti kuti uone unononoka kuuona. Naizvozvo zvaingoreva kuti tanga vaexposa, tanga vafumura uipi hwaSatani. NdaiMwari wechokwadi vatakatuma kwavari havadi kufananidzwa kana kuita competition nevakaipa. So ndo kwakava kutaura kwaMwari. Naizvozvo tinotenda kuti mutumwa waMwari Apostle Tapiwa
vatumwa naShe kuti vagotibatsira kuti tibhureke muganadhira tinyadzise Satani afumurwe kuti chokwadi chaMwari chizivikwe chibatisiswe nekuti shoko raMwari rinotaura kuti muchaziva zvokwadi uye zvokwadi ichakusunungurai. Aiwa, tinotenda Mwari. Ko munhu waMwari, ko tiri kuona kuti imimi tingati pakutaura kwechishona toti makaremara. Asi tichitenda hedu kuti kuremara hakusi kureva kuti hamungagoni kuita zvinhu. Tinotenda Mwari uye Mwari vane nhaka uye vane chinangwa nemi. Tinoramba tichivavarira kuti Mwari akusimudzirei kunyanya pabasa ramaistarirwa naShe, nekuti apa tozwa kuti muri apostle matotumwa naMwari kuti muzivise nyika, musunungure nyika, nyika iponeswe, nyika izive chokwadi, igosunungurwa, igosangana naShe. Ko imimi kuti muzosvika pakunge muchifamba nemakirashi muyadza kuti makaremara, nokuti nyika ichikuona iye zvino iri kuona apostle vakaremara, munoti kudii kunyika marege nezvamakasangana nazvo kuti musvika pakudai? Totenda Mwari. Ine handina kuzvarwa ngevakaremara. Itsaona ndakasangana nayo 2019 yakanondikuwadza spine. So kubva 2019 ndakanga ndiri pa wheelchair. Ndakararama kubva 29 kusvika 2022 ndiri pa wheelchair. Ndikagumisira ndasvika munzvimbo yeSouth Africa. Kuri kuda kuvavarira kuti ndingarapike sei. Ndakaedza zvese. Kuna naMozambique kwacho kunotaurwa ndakasvikako kune n'anga dzine mandiriri. Ndipo dzimwe pamwe panzvimbo pandaitosvika pamwe pasina imba. Ngonzi ndapa zvimuta ponyuka kamba. Asi vakazvitadza. Saka ndakaramba ndichingozvibvunza kuti mina nairi kuramba ichiitika mandiri. Mwe macho takatapwa naSatani pokuti unorobwa uri kunze kwenyika. Hauna unoziva, unosara usina kana kusimira, usina kana rubatsiro, asi Mwari ukaramba uchingondichengetedza kusvika pandiri nhasi. So ndoramba ndichingoona kubata kwaMwari nokuti ndakabva muwheelchair ndakwanisa kufamba nechiwoka kusvika nhasi ndine maclutches. Mwari vari kuramba vachingozviratidza kwatiri. Kuti zvimwe zvinoitikawo muupenyu hwedu kuna kusiri kuda kwedu. Iwo kuburikidza nemabasa mamwe ataiita iwayo. Pamwe pacho tinotombofundzira kuti macases atikazvitorera. Pamwe pacho tinotombofundzira kuti kuda zvirango kuti if we used to hire ma-wheelchairs, if we used to hire ma-clutches, if we used to hire ma-walker, and Mwari kuda vaida kuedza kutopinza in that situation kuti pandichazosanganawo nazvo ndichiparidza Kristu, pandichazosangana nazvo ndichitaura zvaKristu, ndinenge ndine kunzvera uye kakurwadziwa kezvandakasangana nazvo handizotendera kuti zviitike futi muupenyu hwavanhu. Amen. Saka munhu waMwari munoreva here kuti panguva yamaita mabhidhiri aya makanga musati makufamba nemasanganisawo naidzi? Aiwa, takati tikajaya chaiko chimanya-manya. Aiwa, tanchiri takaita zvakanaka. Ndinorangarira rimwe gore ndiri muGweru. Tine umwe munhu waMwari wechechi yechipostori watakaenda naye. Kwaitwa misi mitatu. Saka ndakanotenga vanhu vemukoba 14. My God. Saka tiri pasangano. Munhu amai vemwana vangandatenga wangandatenga munin'ina wacho anga aine mwana waamai vasipo, but vauya kuzoekta basa rangu. Saka panguva iyoyo amai pavakasvika vachibvunza kuti ko mwana ari kupi, ndopavakaudzwa kunzi pane zvaitika anenge atengwa kuchechi soso. Amai ndobva vateera, ndobva vanoexposa nyaya. Tine imwe nhepfenyuro yaitovepo kutaura kana achiri kuzvitondera mwana wanga ndakagera tichida kuedza tikatoenda tikatonotora chinhu pasi pemubhedha zvataitenga kumbari zvinyoka zveizvi zvimwe zvataisa mumavhiri nedzimwe sangano dzakawanda taizvitenga kumbari uye zvinowanika tiri mupedza nhamo kuna ava vanoita zvekaucha ndokwa zvinowanika kwaya zvinopukika zvinoita sei taenda tinotenga kwaya. So Mwari kuda dzimwe nguva vanenge vachiedza kungozviratidza ndazoremara saizvozvo ndapa wheelchair mafa takasika rubatsiro
takamhanyira kumapepa ndichiedza kutsanangura ndichiexposa sematauriro andiri kuita nhasi ndikatovati kana zvikwanisika ngaitobuda pabepa pafront page soramangwana okay wani wakazodziwa akabva auya kwandiri akandinyengetedza handizivi kuti wakazopedza sei asi nyaya haina kuzobuda pabepa mazvita Mwari kutaura chokwadi nyaya haina kuzobuda pachena asi ndakatomboita kuti ibudiswe mapepa nawo uye pamasocial media. Tinotenda Mwari. Tarirai na utawa na apostle tapiwa weBathsheba Anointing Church International vataura kubva masanganisirwo avakaita neushumiri kusvika pari zvino uyewo zvakare vakabudisa pachena kuti vakange vachiita basa revasati varemara zvekuti dzimwe nguva ndotenda vanomboti akasi yaiva kesi asi haisiri kesi yakaita sekuti ikesi kudaro muchizobuda ukuru hwaMwari hwavari kupupura iye zvino. Nyika yeZimbabwe navose makateerera, regai ndikuzivisei kuti zvinoitika mukurarama kune dzimwe mbeu dzisingatenderwi kuti dziuorere pasi. Dzinofanira kuti dzitongomera, dzinofanira kuti dzinge dziri dzakararama, ndekuti mweya wamukoma tapiwa waApostle wakakosha wakanga uine basa rinova ranhasi kusvika vazonzi apostle ravava kufamba naro ivo vakamira vari one, vane mumwe mweya, vane vamwe vanhu vakawanda wakafanira kusunungura avo vakatapwa kubudikidza nemuviri wavo, rinova basa ravakasikirwa panyika. Saka ivo vachitaura kudai zvichidawo kwandiri saprofeti Baba Story zvichida ndinotenda kuti vakanga vakatumwa musystem yavakaipa kuti vagona kuvhungunyungura zvirimo zvakaipa, nekuti vazhinji vakawanda vakafanana vanoita basa rakafanira itwa naApostle asi vari kuramba vakashinga vakashivirira nebasa iroro vachitopfuurira mberi vakaoma mwoyo. Asi munhu waMwari aona zvakakosha kuti aexpose abudise pachena uyipi wa Satani, kunyengera kwa Satani. Regai ndikuzivisei kuti vadikani vachiita basa iri, vachiita zvavakanga vachiita izvi, makereke aya achiita zvaari kuita izvi, kune vadikani vaMwari varimo vari kutenda nhema idzodzo vasina hawo zivo, vakatorohwa kana kukanganisana nemurume vanotakurana voenda kuna mufundisi ivavo, voenda kuna bishop ivavo, voenda kuna so called prophet ivavo kusvika kuyananiswa nerima iwe uri chiedza. Ndosaka muchiona kuti dzimba zhinji idzodzo dzinosvika padzinoparara nemhaka yei tiri kutsvaga rubatsiro kwatisina nhaka nako. Naizvozvo tinotenda munhu waMwari Apostle, ko mungati kudii advice yamungada kupa kune vamwe vangadai vachikuita basa ramaimboita musati matendeuka, musati mazvipa kuna Mwari kusvika kuti Mwari akupei basa raakupa iye zvino kupaidzira nyika? Chekutanga chandingataure zvangu pane chiedza tumbutu ndo patinomhanyira. Amen. Zvinoti pauri kana pane chiedza wakaipa unokuzvuzvurudza kuti upinde mukingdom yake. Okay. Wakaipa unokuzvudzurudzira mukingdom yake kuti ikure, yaMwari ifeile. Saka chinoitika ndechekuti ukatadza kunzwisisa kuti kingdom ipi yaunofanira kurarama unorashika. Kuti tirarame saizvozvi inyasha uye hausi uchenjeri wedu, hakusi kuziva kwedu. Asi ndinofunga kuti neirori randiri kutaura funga ndaitofamba netsoka dzangu vainyasondiziva, ndakazvarwawo ndichizvifambira, ndiri munhu aitoitawo maactivities ake ndichizvishandira, but I end up ndisisafambi. We never knew kuti kuda kutsamwa kwedenga, kuda ihasha dzedenga, kuda ishanje dzaMwari dzakakonzera kuti zvizodaro. Saka ani nani anogona kunge system. Tinongoshuwirawo kuti akasiya ukatendeuka kunyanya rubatsiro rwangu rwedu isusu ruriko kuBathsheba Anointing Church International. Amen. Ruriko rwakakurisa. Hallelujah. Kuti kubva ndaendako ndinoona Mwari siku nesikati. Amen. So shuwiro yangu ini ndeyekuti anzwa izwi rangu. Dai umwe wasiyana nazvo nekuti you never knew. Kana ndakambopotswa ndakaremara, zvichidai uchamuka ukafa. My God. Zvichidai uchamuka usingatauri.
zvichida uchamuka usinganzwe, saka uchazorinzwa sei usanzwe. It's high time yekuti muchitendeuka kunzoko tidzoke muchechi yaMwari, tidzoke muno mukuvamba, tidzoke muno ndatenda. Mazvita tinotenda munhu waMwari, asi muchitaura kudai uye pamakafamba apa kune hasha idzi kana shanje dzamataura idzi. Amen. Ndinotenda kuti kudando dzamakasangana nadzo, asi Mwari vane chinangwa. Naizvozvo ndinotenda kuti vakuzokushandisai kupfurikidza zvakanyanya mubasa rake. Asi zvisinei hazvo, ko imimi kune vanhu ava vakanga vachikutumai, kune here vamwe unogona kupa maexamples vakanga dai vakasanganawo neshanje idzi, zvichida mungatiganye kutaura mazita, asi kune here vamakamboona vakashanganawo neshanje idzodzi? Nekuti Mwari chokwadi zviro kwazvo ndotenda kuti vane shanje nevavanoda. Tinotenda. Haasi wekuvamba. Rege nditangewo kuti kushamwari dzangu umwe wacho akarohwa nemota Jesu kafa. Mazvita kazhinji wakada kutarisa vanhu ivava vaita basa iri vairarama mudhakwa waunzenza kuti mabasa achona ekubvisa hembe pamberi pevanhu, ekupenga uchidonha masiriri zvinhu zvausiri, vanhu vakapedzisira vakutora zvinodhaka. My God. Saka zvimwe mamwewo mainfluences aikura zvekare kuti munhu anototora zvinodhaka kuti aende muimba yaMwari anoperform. Jesus. Ndofunga nditori neumwe munzwi waMwari ndewechechi yeMasowe. Takamunzwawo kuti akanga akurasika njere. Ini ndakazoenda ndikamuona 2020. Ndakasvika kana muiri zvanga waita wadzikira vakurakidza kuti dzinenge dzisisiri kufambidzana zvakanaka. Tinotenda Mwari kuda vanogona kunge vakazowanirwa nyasha vakapora kana kuti zvichakadaro handinyasoziva, asi ndakasvikapo ndikatovaona muzodziwa ivavo vasisa ite zvakanaka mutyere. Muzodziwa ava muti vakanga vari wesvondo dzinonzi vanaMasowe. VekuMasowe ndinotenda. Asi vatobudawo here mumaTV, nekuti vazhinji avo tonotobuda mumaTV maredhiyo zvakadaro. Muzodziwa vakaita mbiri kunhepfenyino inonzi Star FM, kuchirongwa chaTeteTiudha zvakanyanyisa. Muzodziwa ivavo vai zvazvakaoma nokuti paita matestimony pepa rekwaedza vakatopa zvakanyanyisa, zvita sekuti vainzi vanobvisa vanodzorera magobheki zvakadai. So I was surprised kuzovaona vasvika in that stage. Ndakasvikapo hapana chandaida, asi ndaingoda kungonovaona because ndakanga ndanzwa chimiro chokuti havasi kunzwa zvakanaka. So ndakasvikapo ndikavaona zvechokwadi, vakatofarawo kuti kudzowawo wakandiona. Saka tinongotenda Mwari nenyasha. Izwa izvi kutaurwa naApostle Paul, Apostle Tapiwa. Ndakutoti Paul, ndowanzwa kuti Apostle Paul nekuti munhu akafamba tsika dzaifananidzwa nedzakafamba naPauro kana Sauro asati akunzi Pauro. Naizvozvo munhu wekuti tine zvizhinji zvatingadzidza mukuita netsika dzashe. Ndiye anosimudza marombe, ndiye anoshandisa zvakazvidzika kuti vazhinji vaone ruoko rwaMwari. Munhu waMwari, regai ndibvunze ndichiti, ko makereke ainyanya kukushandisai kana kuti tinoona kune maPentecostals, kune veMasowe, nevamwewo vamwe vanonzi mashi vanopfeka mabhachi and so forth, manyanya kushandiswa vanhu makaona vanyanya kuita basa iri ndevapi? Chitiko ichi chinodominata 50-50. Pentecostal nekuMasowe. Jesus. Vanodominata 50-50 vanhu ivava, nekuti zvinongoitika kumaPentecostal ndo zvinongoitika kuMasowe. Bara vari pa 50-50 vanhu ivava. Asi vemabhachi handisati ndambonzwa hangu. Asi kunyanya vekuMasowe nevekuPentecostal noisa chero che50-50. Aiwa, tinotenda Mwari nenguva yakanaka tawane mukana wakanaka naApostle Paul, maPostle Tapiwa. Mwari atiitire zvakanaka. Ndinoti kune vanzwa, aiwa, komborerwai, wane chakanaka chekudzidza pamusoro pekunamata Mwari wechokwadi. Uyai kuushumiri hweBathsheba
Anointing Church International. Ndikaenda kuzivisei ndikuye kuchidzira zvakare kuti ushumiri hweBathsheba Anointing Church International hausiri hwemunhu. Iri izwi rakabva kudenga rikazivisa rikaperetera mazwi anoti Bathsheba Anointing Church International. Vazhinji vane mweya yavo kunzvera. Tinoti aiwa makasununguka zvenyu zvakare kuverenga pana 2 Samuel chapter 11 kuenda pa chapter 12. Mwari achikupfuudzirai mberi, Mwari akupei mweya wekunzvera. Muchaziva kuti kereke iyi ndiyo ine chekuita second coming, ndiyo kereke ine chekuita zvakare kunyanya kuivheni first coming yakava neEshia. Mwari ndiyo kereke imwe chete yakavimbiswa Dhavhidha muna 2 Samuel chapter 7 kuti aiwa ndaisa murawo. Bathsheba Anointing Church International is more than a church. Ndotenda kuti it is God's instruction kune avo vose vanoda upenyu. Tinotenda Apostle Tapiwa, Mwari atipfuudzire mberi. Handizivi pane angadai mwede mune mubvunzo rimwe. Kwete enough. Alright. Tandosoka kwana zvinogutsa. Aiwa, tinotenda mukoma Kelvin. Handizivi pane chimwe chamungada kuwedzera muna Mwari. Ndinongoti zvangoitika zvakakwana. Tikatarisa kuna vaEfeso chapter 5 pandima 11 vanotaura kuti ngazvifumurwe. My God. Kuti chiedza chionekwe. Saka raona zvavangokodzera kuti zvifumure. Kuti chiedza chionekwe. Vanhu vararame zvakasununguka. Vanhu vararame vari muchiedza. Totendawo. Aiwa, tinotenda. Nenguva yakanaka, nenguva yakaomborerwa naShe, nekuti mukana wakanaka. Tinoti kwamuri vose vazhinji vangadai vachikushandiswa kuita mabhidhiri, kuita zvinhu zvisakarurama, zvekuda kufadza vafundisi, zvekuda kufadza vanhu, vachitadza kufadza Mwari, nemimi vose vachazwa izwi reushumiri hweBathsheba Anointing Church International, muchatsvaga kuda kupfuura mberi muchifadza vanhu musingafadzi Mwari, muchadatsvaga kuda kufadza vamwe vavafundisi vanenge vasingadaiwo kushoko renguva, muchitadza kufadza Mwari, munenge musina chamakanyanya kusiyana nevanhu ava vamabhidhiri, nekuti vaiita zvinhu izvi mukuda kuvavarira kufadza wenyama, kuti vagona choruviri, kuti zvino ndingasiyana nangana wangu here, zvino ndingasiyana nangana wangu here. Aiwa, vairi paguyo, mumwe anoenda umwe anosara, vairi mumunda umwe anoenda umwe vanosara. Ushumiri hweBathsheba Anointing Church International vadikani, rega ndikuye kushidzei zvakare kuti hunowanikwawo zvakare uchitsanangurwa pana Mateo 17 kubva paverse 10. Pane nhau ya Elijah vascribe vachiti madisciples vachibvunza mambo Jesu Kristu kuti takanzi isusu namascribes vanyori kuti Elijah ndiye anofanira kutanga kuuya, imi munoti kudii? Mambo Jesu Kristu vanopindura vakati, indeed Elijah uchadzoka kuti aise zvinhu panzvimbo, asi ndinoti zviro kwazvo vakatouya asi havana kumuziya vakaita zvavakaita kwaari. Ndinoti zviro kwazvo rangarirai chechi yeBathsheba Anointing Church International, nekuti inozadzisa kuuya kwaElijah rwepiri kuti aristore zvinhu. Ipapo zvinonzi madisciples akaziva kwazvo kuti mambo Jesu vakanga vaitaura nezvaJohn the Baptist. Iyi mission yava kukura nzira yekuti mambo Jesu Kristu vachiuya zvavo vachizviratidza. Aiwa, tinotenda Mwari kune avo vose vaitsvaga mubvunzo yekuti zvimwe mambo Jesu Kristu vachauya sei, zvino tina makereke akadai, zvino chachindaa kumasowere, achachindaa kukereke pasi pemuti apo here. Aiwa, Mwari vane nzira dzavo, vanotumira vatumwa vavo vogozivisa nguva mafambire ayo. Rangarirai Amos chapter 3 paverse 7 inoti Mwari haangaite chinhu asina kuzivisa vaprofita concerning zvinhu izvozvo zvakavigika, or concerning such confidential matters. Saka tinotenda Mwari kuti Mwari kuuya kwaJesu Kristu hakuna kuvigika, kuuya kwaJesu Kristu kwava kuzarurirwa munguva yakafanira. Tine urombo kune imi vazhinji vachiri kuti aiwa zvichida muprofita vabastore ndevamwe vanyengeri ndevamwe vaprofita venhema. Tinoti kwamuri aiwa manzwa zvizere pano kubudikidza naApostle Tapiwa veNyashuva takatovaona. Chii chimwe chamuchada kuona chamusina kuona? Aiwa, tinotenda Mwari. Mwari agadzira brigade ravo, a special mission for such
for the coming of our Lord Jesus Christ. To Mwari achizviratidzawo panyika. Hasha dzaMwari dzava kuzoratidzwa kunemi mose mucharamba muri mumatende akatapwa. Ndinobviziva hangu tichitaura kudai kune anoti vatanga akuda kuzviita mambo pakati pedu. Nesu titori vafundisi guys. Nesu titori mabhishopu panapa. Nesu takatoenda kuzvikoro takadzidzira basa rekuva vafundisi. Haiwa ndinoti kwamuri mose izwai izwi torai dzidziso yandinoreva pano kubva paNumbers book raNumbers chapter 16. Ipapo tinoona dhatamukora naAbhiramu vachiita nharo naMozisi. Vachine siyo toro maprofeti nesu tiri vana vaRevhi asi Mwari vanoti asi Mozisi vanoti anotauriswa naMwari kuti vose vachabuda. Mwari vanoti kuna Mozisi udza vanhu kuti vabude mumatende aDhatamukora naAbhiramu vaswedere padyo naMwari tigoparadza vachasara vari mumatende ivaya. Ndinoti dzidzai torai chidzidzo kubva nawo yaDhatamukora naAbhiramu vakashora an appointed messenger of God. Amen. Sezvamungadai muchazoita muchiti nesiwo titoriwo iyi nawo haisi yemutsimba. Mwari vanotuma uyo akazvidzika. Mwari vanotuma uyo wavanoda. Nekuti chechi rangarirai ndeyaJesu. Naizvozvo tinoti Mwari atiitire zvakanaka. Ticharamba tichidzidza, Mwari achitidzidzisa, tichipfuurira mberi, ukuru hwaMwari hugozooneka, hugoramba huchioneka muzita nemuropa ramambo Jesu. Komborerwai, imi vanorwara poreswai munyasha dzake. Mwari ndo vanoponesa, munhu haaponese. Mwari ndo vane munana wokusimudzira, munhu haangasimudziri. Tsvagai chokwadi mukati, zvisinei hazvo kuti Mwari vanotuma vadikani vake kuti vaadrese mission. Asi ibasa rako iwe kubudikidza nemafuta ari mauri. The spirit yatikati the discernment spirit, mweya wekunzvera uri mauri, ndo basa ravo rokuziva kuti uyu atumwa ndewe chokwadi here, uyu atumwa ndewe chokwadi here. Kana uine mweya wekunzvera wakadiwa naMwari, ndosaka tichiti mudikani ndokuti wakadiwa naMwari. Chinzwa zvinoreva shoko iye zvino. Ameni. Tinotenda.